Jeta Andrea ukatagara mudare unofana kusumuka wopika kuna Mwari nepamberi paishe kuti Andrea uchapika pamberi paishe nepamberi paMwari kuti zvese zvauchataura mudare rino uchange uchitaura chokwadi, uchasumudza ruoko rwako rworudyi wopika pamberi paMwari pamberi paishe kuti zvese zvauchataura mudare rino ndezvechokwadi. Unopika pamberi paMwari pamberi paishe kuti zvandichataura mudare rino zvichava zviri chokwadi. Unopika pamberi pedare pamberi paishe kuti zvandichataura mudare rino ndezvechokwadi. Bridget Andrea, muchataura kubva tisati taenda ikoko taikumbira imi nekuti last time makasungwa nedare makatadza kuuya kudare, makatadza nechikonzero chei? Ndaenda ndisinoziva kuti kunyange yakaendeswa kune rimwe dare ndikadaidzwa kune rimwe dare ndinei. Saka pakauya samoni ndakapindura kuti inini nyaya ndakasungiswa kumapurisa, saka handisiziva kuti ndinokodzera futi kusaina here rimwe samoni iri. Iyo nyaya iri kumapurisa yakatopera, ndatongomirira dheti rekunosangana neuyu polisi nchimba Marera. Kwamutaura kumapurisa idare, kumapurisa kune dare here, kune koti here kumapurisa. Vapo ndakatotadza kuziva kuti nekuti nyaya yaenda kumapurisa yakangonzi inini ndinofana kuzoendesa mari kumapurisa musi wakati, saka ndakangoti sinzi nyaya yagara yatongwa kare. Aiwa mati mimi makaendesa kune rimwe dare. Anika sandikubvunza kuti mapurisa idare here? Ndinonge ndakaziva ipapo, munondiregerera nekusatoziva. Mapurisa aizi koti nai Ndatenda vakuri kusatoziva. Nekuti kana dei yenge kuri kuti mimi makanga maona Samoni riya iri hamutenderwi kuramba kuri saina mine zvikonzero zvenyu zvamunoziva. Munosaina munzwa kuti madedzerwe ikuno. Mwezva zvakanyorwa muSamoni. Kusatoziva ikoko kushora dare manje. Kusatoziva kuteedzera zviri pakuri vaSamoni. Samoni iroro mungariwerenga rinototaura kuti imhosva kurishora Samoni iroro. Kuregerwa nedare ndakatotadzawo kuziva kuti ndakangoitawo sekufunga kwangu ngoti pamwe zvayakatongwa kare kunonzi mapurisa handichakwanise kusaina, saka ndokumbirawo mundiregerewo ipapo. bhusi zvamakaitoita imimi makatoti nyaya yenyu dai yakapera musi wachiuya. Handika dare ragara ima muna kuya kudare izvi dare ragara nhasi kwechi2. Handika saka itime yedu yamuri kutambisa imi makapara mhaka dzenyu muri 2, isusu mhaka dzamakapara hatizivi isusu. Ndokumbirawo kuregerwa nedare ndakapara mhaka ndisingazivi kuti ndikupara mhaka. Pane nyaya dzemapurisa, pane nyaya dzedare. Dare rakakupa isamani raona kuti nyaya yacho ndeyedare. Vakuri kusatoziva. Inyaya yakatoparwa. Ava mai vakauya vakapa nhoroondo yenyaya yava munovaziva here? Ndomuziva. Nyaya yacho yamawinga muri kuiziva? Ndikuiziva. Tsanangurai dare kuti nyaya iyi yamawinga. Uyu munin'ina wangu mai wake vakauya nematemba. Mainini wangu Simudzai zuva vanhu vese vanyasoziva zvavari. mainini wangu mai wemusikana wakauya nematemba kushopu kwangu, wakati mwana wangu ndauya nematemba yanzi nemunin'ina wako mutengesei. Ndikati oraiti mai, ndikabva ndaverenga mainini wangu ati 82, ndikati matemba 84, zvikanzi ayo chinyora chi 82 ataura pamwe 8 pamwe 2 aitira kuti mwana wake waje. Ndikati ahoraiti mama, asi munin'ina wako ati azouya muchitaurirana. Ndikati ahoraiti mainini bva waenda kwanga wachienda. Munin'ina wangu bva azouya, sisi ndauya nematemba akasiyiwa namai, asi pane mamwe andakanotora kumacheki kwacho anga asisiri kufamba, andaizokusiyirai futi. Vawedzera mamwe 32 pamusoro pe82 pape. 32 yanga ari 20 ma100 grams ne12 ma500 grams ma50 grams
asiya Matemba ndobva azodzoka. Sisini ndaenda kuMozambique. Mozambique ndaenda musi wa23 July. Asi zvandinoenda kuMozambique musi wa23 July kuMozambique ukachipa mafiriji. Ndakatoona igirama mafiriji yakaperera ine zvese zvinoshanda ne200. Saka mukatsvaga 200 ndonokuigirai. Ndikataiwa zvakanaka. Munin'ina wangu abva auya musi wa21. Sisi ndauya pamadhiri efiriji aya. Ndikati ini mari yokutumira firiji ndashaya. Ndashaya maini ndatombozama. Anga akatomboya akati ndikudawo $10 pamari yeMatemba. Mari yeMatemba imbomira ikundipa. Pari zvino ndikumboda $10 nekuti ndinobhadhara bhazi rekuenda kuMozambique kwandiri kuita. Bhazoyawo musi wa21 ndikati mari yekutumira firiji ndashaya. Ndobva ati alright. Patobva kunobva adzokera. Ari kwarisa pebva tanga sama message. Zvanhu zvamatadzi kundipa mari yekutumira firiji. Kundipa mari yangu yeMatemba nhasi. Ndikati mari yeMatemba iwo wakati uchaenda kupera kwaAugust. Pani panga akamboya akati sisi mari ndine metsi dzandoda kunoita kupera kwaAugust kana ndadzokera kuMozambique. Ndine zvandoda kunotora. Saka mari yeMatemba izvo imbomirai kundipa. Anga azotuya nemamwe 46. Imbomirai kundipa Matemba mari yacho. Nemetsi dzandoda kunoita ndine chipande chandoda kukapa kupera kwaAugust. Ndikati inini handikwanisi kuchengetera mari. Kana kuti ndinokwanisa kuihodhesa inozonyura mubasa mangu munogona kunetsa. Saka inini mari ndogona kuendesa kumukando. Kwekuti mubva musi wa30 August mari inenge yava kumukando. Kubva musi wa1 August mari yako inenge yapana. Nekuti kuichengeta kunonetsa kuti uzoitora yakaungana. Munin'ina wangu abva vatawirirana. Ndobva azochinja. But inini zvamatadza nditumira firiji chindipa mari yeMatemba nhasi. Ndikati mari yeMatemba ndiri kuziva kwaikaenda here kuti ndakaenda kupi? Ndakaenda kumukando. Inini kutoendesa mari yeMatemba kumukando ndaitoitira kuti andipiwe 200 pandozotora mari kumukando inenge yadi ndopiwa 200 yefiriji ndokutumira. Takagara tatotaurirana mari sandaendesa. Tawirirana naye. Ndobva azongondichinjira akati ndipai mari nhasi. Ndikati inini ukati nhasi mari kumukando inonotorwa dheti rasvika. Aitorwi musi usati wadi. Usati wasvika patichagara mukando ndo pandichapiwa mari. Ndobva ati inini chiregerai kutaura neni. Chiregerai kutaura neni nyaya yeMatemba. Nekuti nyaya ndaendesa kunomirirwa zvirema. Ndabva ndafonerwa nawanomirira zvirema. Wabva wabvunza ndikabva ndawaudza. Wakati ambuya isi chatanga kutsvaga musi wa2. Nekuti mataura mega kuti mari yemunhu muri kunoitora musi wa30. Saka ini musi wa2 September ndipo tichatanga kutsvaga kana musati mapa Bridget mari yake. Hatawirirana. Vandangoti alright. Vandafonerwa nemapurisa. Bridget Andrea akaunza mari nyaya yake kuna kupolisi munomuziva wewe. Ndikati ndomuziva munin'ina wangu. Vanda explainera mataurirana atakaita. Ndobva ati alright. Sisi hatikwanisi kuchinja zvamakadi zvamakawirirana. Isusu ambuya musi wa1 make sure kuti maenda papolisi nemari yemusikana uyu munomupa. Vandati zvakanaka. Musi ndisati ndasvika musi wa1 nokuti ndikwanise kuendesa mari. Ndakambofona zvikanzi imimi kuti muchiye kunokarisa pazviti. Kwenyu kune bhesi. Chiendai pamatsika bhesi. Munofonera mupurisa anoshandira ipapo. Wofonera musikana uyu. Musangana papolisi. Mupa musikana mari yake. Musazomupi pasina polisi. Ndomusi wandakazonzwa sekuru Mawata wauya. Wanowa ndiwo landlord wangu wemushopu. Wakati muzukuru toda kuti tiende kwamatsika. Newe tinosangana naChangamire. Nekuti wewe wakatumirwa Samon ukasauya. Saka inini kuti inini ndigarisane zvakanaka. Inini ndiri munhu waishe. Kunyange paine mashoko akabuda asi haasiriwo ende amire sekudaro. Inini ndiri pasi paishe kana ndiri pano. Kuti utoramba uri munomu takatogara zvatakaita. Inini ndiri pasi paishe. Saka iwewe ndanzi wakaramba. Saka ndatumirwa shoko rekuti ndiende kwaishe newe. Kuitira kuti uudzwe mafambiro akaita nyaya. Ndikabva ndati hapana chakaipa sekuru. Tikabva tanosangana kwamatsika. Tikanosangana naishe namovha. Tanosangana nawo kwamatsika. Ndobva vanditi nyaya ndeyeSamon. Samon rakauya mukarambire kusaina. Ndikabva ndataura ndiwo musi wandaifanira kunosangana naNemacha pabhesi. Ndakatomusendera nhamba dzemunin'ina wangu. Ndikati chowafonerai mwati na2 tisangane kubhesi ndowape mari yavo. Vandadedzwa vandanosangana naChangamire. Changamire wakati imi mari ichidzokere nayo. Muzoya nayo musi wa13 kudai. Wozi nyaya yenyu inofanira kutoenda kudai. Nekuti mhosva yenyu ndeyekuti maramba kudi kusaina Samon makatopara imwe mhosva. Dai makasaina Samon zvemari zvenyu zvaingozvimirira zvega. Asi nyaya yenyu ndeyekuti hamuna kusaina Samon. Ndikabva ndati ini ndandisingazivi.
nekuti ndaifunga kuti pamwe zvandanzi nemapurisa dhiti rakati ndinosangana nemunhu hazvisisina nidi yekuti ndisaine pane nyaya chaipo mapepa kuenda zvamakutsanangura zvese zvakuseri kwenyaya. Tichida kunyatsobata pikicha yenyaya. Toda kuenda pamumangari kuti mumangari kuti azokuunzei kudai chiko chachaitika munyatsopinde mupikicha. Akambouya kunoku akatsanangura zvese izvo toda kuti atsanangure muchinzwa chii chazoita kuti auyise nyaya mudare. Saka tsanangurai mimi kuti ava maunzwa chipa mudare pamusoro ishe, pamusoro emasabhuku, pamusoro evana baba nana mai. Inini nhau yakaita kuti ndunzi sisi wangu kudai. Ndakavapa matemba 82. Vachibva vatengesa matemba 82. Wadaro vakandifonera. Mainini huyai nematemba. Nenesi yefodya. Vandauya nematemba nenesi yefodya. Ndiri kumacheki. Ipapo ndakatobva kumacheki vandauya nenesi yefodya. Ndichibva ndavapa. Saka pawakaverengwa mamwe aya. Mari yekutanga vana undipa. Wachibva watanga kuti vanhu vari kukwereta. Ndova mumashoko wakatanga kuti asi wakatanga kunditaurira. Ndichibva ndati inini vanhu zvavari kukwereta mari yangu ndiri kuida ndakudzokera kupi? Ndakudzokera kuMozambique. Zvikanzi alright. Ndofunga ndakaudza kuti ndikuyanchitora mari yangu musi wa19. Wauri musesandi. Pandakwira bhazi. Ndichibva ndauya. Zvikanzi mainini foni yenyu haiti. Ndanichizama kufonera pesa pa foni yenyu haiti sei? Foni yenyu haiti. Pandati ini ndandaita sei ndandauya. Zvikanzi mari ndapa hamhino mai wavo vaitaura vekumukando hamhino vanoita mukando kwatsoka uko. Ndo vandapa chi? Vandapa mari $100. Saka inini ndawapa $100 kuti iwo wanditorere $300 ndikupei mari yani? Mari yenyu. Saka mai ava watoenda kumukando nhasi. Vandati wati nhasi Sunday kune mukando netwa Sunday here. Zvikanzi aiwo wanoita. Vanototi kana wapedza chechi wanoita sei? Vanoita mukando wavo. Vandati zvona hairi bo. Zveshuwa ndakarara ipapo ndakamirira chi? Mari. Bamukuru makuseni wachibva wamuka. Wachibva wati ndikuenda kundotora regai vandipe $100 yacho neyandakawapa iyoyo. Hamino kuti wakaenda here kana kuti havana kuenda wakadzokera murodhi zvikanzi vaenda kurufu ambuya wavo washaika chichi ndipei 3 days. Pandadzokera kwaRisapi. Ndadzokera kwaRisapi ndakagara 3 days. Pandadzoka. Zvikanzi hazvina kutomboita. Handitomborina chi? Handitomborina kana mari kana sendi. Ndichibva hanzi ndipei futi dzimwe 3 days. Ndichibva ndawapa futi dzimwe 3 days dziya. Pandachituma hanzvadzi yangu. Achibva auya. Hawana futi chawakaita sei? Chawakamupa. Ndichibva ndanzi ndipo pawakati zvoni kwira henyu bhazi muende. Mukaenda mangwana kusenseni. Nenda tokuisirai mari yenyu paiko keshi munitorera kwaMutare. Ndiri ino. Wangu wa musi wa 27 July. Kwira henyu bhazi mari yenyu ndoisenda kusenseni. Pandati alright. Choandakwira bhazi pandaenda. 8 o'clock dzakakwana hapana mari. Pandaenda kuMozambique ndakadzoka musi wa 1. Ndadzoka musi wa 1. Hapana mari yandakaona iri papi? Iri mufoni. Pandagara. Ndipo pandakauya kuno pandatotanga kutengesa ndichitengesa. Pandasvika futi pakudzokera kushopu kwavo. Ndichibva ndawabvunza. Sisi mari. Zvikanzi bamukuru wako vaenda kwaGoto kundotora mari asi mishini yanzi iri down. Saka tikutoitira pay forward. Pandati zvikanzi munouya kuswera chi? Wakati munouya mangwana. Ini pandanoti mangwana munhu kuti abva uku handizivi kuti anodzoka nguwai. Saka isusu tinoenda kuswera mangwana. Vataenda kuswera mangwana acho. Zvikanzi mai B wabuda nemari. Murume wacho atakasvikira aripo. Sisi wenyu wabuda nemari. Zvabuda nemari yese vari kutorwara. Tichibva tadzokera futi. Vatadzoka. Rechimangwana racho takasvika kuri kuseni. Zvikanzi mari yanga iripo $20. Ndatotumira munhu kwaGoto ndamusendera iko cash $20. Saka zvandatumira munhu kwaGoto achandipa $20 yachona. Munoziva muchita sei? Muchitora. Ndichibva ndamuka mangwana acho makuseni tichibva taenda. Zvikanzi netinoita tengesawo toita sei? Tobva kupai. Tichibva ndaenda. Ndichibva ndawapa chi? Tapiwa $20 iyai. Pamashurapo pandakamboenda
ndandakatora bhodhoro reGod Blend nechi 2 liters chefisi. Ndichibva ndadzokera wabva watanga kutukirira. Muri kutondoona sebhengi renyu panapa inini, handisi bhengi renyu inini, hapana chakasara. Vakatuka vachiwacha so. Pandati zvona inini handichakwanisi kudzoka futi papi pano. Imimi muchaona vanhu vachadzoka panapa ndo vachaya zvikanzi ndinotoda mapurisa chona iwayo. Ndandiri kutoda. Saka mari yenyu namai ava imari. Pamari yangu matemba angu angari 100. Imari yamuri kuda kuna mai ava. Mari yasara 150. Ndo mari yasara. 150. Aisara kuri nyiri pasi. Mai isara kuri pasi. 150. Ndo mari yenyu yasara. Mayo. Zvekutaura na mai ava. Munoti kudini? Vari kutaura ndisitotenderana nazvo zvachose. Nokuti musi wataura kuti ingakatukirira kwakatoo manje nyaya yatokudai. Ini masamona atoya wauya nomwana wamatimba. Ndobva wasvika mwana wamatimba bva andibvudza akaya makuseri. Akatanga kuuya nematimba naBridget. Wasvika bva wapinda mushopu mangu. Zvikanzi muzukuru pane nyaya iripo yakauya nemuzukuru uyu kwandiri. Achiti hanzi makatengeserana. Saka muzukuru ari kuti makutadza kuwirirana pakubhadharana. Ndikati sekuru hausi kutadza kuwirirana. Asi nyaya yakaitika ndeyekuti Bridget akati mari yakada kupera kwani? Kupera kwemwedzi. Mwedzi watakatariswa iwowo. Saka inini ndakaendesa kumukando nekuti atatowirirana naye achiti aswinde izvi. Mira ipicha. Mimi vari kuti mimi muna 150. Yusa yawo ichokwadi. Kwete. Haisiyo. Haisi. Imi mune mari yawa. Mari yake yatosara kwandiri $49. $49. Nekuti pamatemba akaverenga ese iye akazoyatora kuti mamwe 68 akazonosiya kwambuya matimba. Zvinhu zvangu zvese zvainyorwa mubhuku. Mari yasara $59. $49. Ndo mari yasara. Muri kuzinzwa re? Pamusoro ishi. Patsanangura ipapa. Inini nawo yakaitika. Kwakaya matemba 82. Pa 82 papa ine mamwe extra kunzi. Anditi asi ini ndakaverenga 82. Ndo matemba ndakati ndo ari kundosara kupi ikoko. Pane 76 papa ine mamwe futi kupi kunze. Pandaverenga chi 76 iwayo. Ne half pocket yenesi. Paita half pocket pauri kutaura kuti kune matemba akaenda kwambuya matimba. Matemba akaenda kwambuya matimba akauya matemba ari paki. Haana kuverengwa, haana kunge akanyorwa mubhuku imomo. Bhuku rauya nhasi randiro bhuku ratainyora. Bhuku ratainyora raive bhuku hombe. Rarisisitori namapeji. Bhuku iroro yaiti nhasi ukaenda pandakaenda ndichivhurirwa bhuku irororo raivhurwa richinzi zveni vanhu vari kukwereta tarisai mone mubhuku landlord rangu chaiye akatora haabhadhari haite sei ndichivhura zveshuwa bhuku irororo paka underline nesi iyoyo yatosvika pakubuda yatosvika pakukura hapana kana sendi rawakandipa. Imimi zvinhu zvoizvese maiita nekuwirirana here? Zvinhu izvi zvaiitaka kuti ndouye nemamwe matemba nenesi pakutanga apa ndichiunza matemba taiwirirana asi pakuona kuti hapana mari iri kuita sei iri kubuda ndopana ndakuita ndichidzoka kupi kumashure kozi hapana chinhu chinorwadza chekuti unoramba uchiunza chinhu hauna kana mari yauri kupiwa papi hauna kana sendi rauri kupiwa ipapo. Ndaingouya ndichidzoka ndichingopiwa madheti achingoberekana ndipei 3 days zvikanzi wakatombosvika pakuti zvoni mari ndabhadhara rendi. Ndingazosvika pakubvunza murume wacho kuti zvoni mimi mukutaura kuti mari mabhadhara rendi. Mari yenyu muri kuti $150 handiti? Ipatsanurei kuti ndakawapa chakati chaita mari yakati, chakati chakaita mari yakati, nesi zvaita mari yakati, ndo zvasvitsa pa 150. Pakati matemba angari $, 82 pobva pati 76 papa ine ema 50 cents $. Ndakaverenga ngori $, ndichingoti $76. Matichi zvakaitika pane matemba 82 handiti $. Ema 50 cents akaenda ipapo angari 15. Vandamabatanidza pamwe ndakangomabatanidza ndichiti zvoni $, inini ma 50 cents makoini anoita sei anonetsa. Saka ndakangomabatanidza chiya pa 76 $, anga aripo kwete kuerenga kuti 15 aya ndakangoti ari 15 ndaingoerenga kuti zvoni $7.50 ndichibva ndaisa $. Saka pandakangonyora tatakangonyora kuti 76 ari 76 kudaro
ndichibva ndaunza nesi half pocket ndakati $13. ya munenge mati mhanyei pamberi dzokai pa76 ipapa 76 mutora $76 kana kuti 76 mapacket tijekesere ematemba iyaya muri kuti amwe 50 cents mozoti 76 muri kuti alright rega ninyatsopatsanure pajeki paine 15 ema50 cents anditi paita 15 ema $7.50 saka isusu manyorero tatakaita mubhuku tatakati paema50 cents hatingomabatanidzei tingomaiti $1 tichiisa ari 2 achibva aita $7.50 ndichibva ndatoti pa$7.50 bvisai 1 kozi rinoita sei rinonetsa harina kuekererwa baipapa abva asara pa$7 asara pa$7 ndopa paine 100 grams $1 ndopakaita kuti asvike pa$76 saka ikabvaita $76 76 ne82 saka iri rimwe 1 iri rariri pa15 rarakasara rariri pa15 iyi ndora ndakati pa76 hana kutoriwerenga kozi ndakati hariiti hapana kwatinowana coin saka pamuri kuti mune 82 plus 76 obva pazoti plus 13 yenisi yefoja inoita mari vanoita mekasikira mira 171 pandapiwa $20 umapiwa $20 20 akasara 151 pandatora doro re$5 ne 2 liters yedola $7 i$6 2 liters yedrink chifizi chedola kosara 145 ndopa vanga wakutukirira wakuita sei ipapo imi mamboti mari yenyu 150 hapana apa uri kutokanganisa pakuweka mari yachona chete saka ava zvavari kukosara $49 tokuti vari kutanga sati pakuita ameno kuti vari kuweka sei zvinhu zvenyu mainyorana pasi rezvi ivo vainyora pasi ini ndainyorawo pasi makanyora papi tiradze pamakanyora imi inini pandainyora handina kuya nebhuku rangu saka ndomwe ungadai uri umbowo hwenyu mudarika kuti zvandainyora nezvangu ndezviri ava ndiri kuona vakabata kabhukuachona riri kushanda kozi rine zvimwe zvinhu zvandakaisa imomo pari kutengeswa zvichiita sei munhu anenge auya anenge achimaka bhuku rangu ringori 1 asi umbowo manje tingaone sei apa kuti awani mari yenyu yakati zvinotiradza kuti awani mari yenyu yakati ndezvipi aipapo panonetsa kozi zvinhu zvitaitirana taita tiri vairi ende iwo pabhuku ratainyorerana iwo ravainyora ini ndichinyora bhuku iri handitorizive iri ndikutoriona pano kozi iroro rariri zvimapeji kozi iwo vaiti maisainirana here mapanana zvinhu taisasainirana taingonyora kuti tasiya zvakati tasiya matemba akati fanika cd yefodya haina kutombonyorwa kozi cd inini ndaitoti ndiri kusvika ndichipiwa chii mari mayo awakautasai cd yefodya yakauya akati ndipewo pinai muzochiti iwe yakata mari ndakatoinyora $13 pabhuku rangu ndainyora zvinhu zvangu zvese bhuku renyiro rine signature yewa here iri bhuku iri kai harina signature zvake zvaingosara ini ndindainyora asi taiwerengerana chimbodai so kuitira kuti tipindirane chimbotitangirai kubva pane chaakauya kwamuri achiti nditengeserei kusvikira pafodya pacho chimbotipai breakdown 82 akauya namama haana kuya neushu muningi neyonyatayo muchitaurirana i82 kwavakazoya 32 matemba akakaeka 32 akauya ari 20 ma100 grams wakauya 12 ma50 grams wakazoya 46 anga ari ma100 grams
mati 82 ka pekutanga plus emadhola plus 20 mamwe emadhola plus 20 plus 12 ema-50 cents plus 12 ema-50 cents plus 46 emadhola 46 imakaona kuti yaimva ita mari auya kudaro Matimba iye akazouya akati chindipa apa yakabva ita mariya apa panapa ndiri kuona 154 maona 154 handii akazotora mamwe matemba 68 musi wakauya achiti inini zvamava kuti mari yangu achindipa matemba angu ndiende naono atengesa nechibage ndeanga kufamba achitengesa muraini 68 matemba apa tati 154 minus 68 tisati tasubtracta pane nyaya yenesefo jaya iri kusanganiswa kuti ipapa takatonyora payo apa tiri pamatemba tete 154 minus 68 anga apa akazotora wokuda kuti akasikotora akasikoti matemba angu ese asara achindipai emadhola saka ndakazomudzosera 68 matemba alright ndova pasara pane $86 pa 86 matemba ndopata kuti minus 20 plus 40 kacho takumboti toti plus 13 yefocha 86 plus 18 yefocha yobaita 99 toti minus $20 yaakatora musi wakauya naelvis pari kuti ndaimutukira akatouya nemunhu aitozvitimpurisa pindura chiri zvamabvu pobva pasara $79 kwakuti imwe 15 yechikamufuta changu chaakatora mushopu che$15 zvokuti iye anotochiziva nokuti ari kuchifuga mumba make minus 15 right yobva yasara 64 kotodati plus $6 yaari kutaura yedoro raakatorera sekuru tiri kusubtrate yakatukuti minus $6 todati minus $7 yakaya chitora musi waida kuti ndiri kunobhadhara mari yangu yebhazi kwarisape nemusi waakauya ndikamupa $2 achiti hana mari yetransport minus $2 pasara mari ini ndiro ndakaona kuti yasara 49 ndisingazivi kuti pafoni yenyu yasara mari 49 iyo ndiyo mari yandakanyora inini kana zvandiri kutaura iye asiri kuzviziva otaura kuti inini pamari iri kutaurwa iyi mari yandiri kuziva $20 yandakapuwa nemari yedoro matemba ari kutsanangura ari kuti matemba zveshuwa ndakaenda nematemba kwambuya Matimba ndakawashiyanisa kudai ake avo sisi ndikamasiya ari pani pavo ndipo pandakasiya matemba api amutauri umwe munhu ari kutaura siyai munhu ataure nyaya yake muchapara mhosva ipapa saka makaramba kuya kudai muchapara mhosva ipapa zvakaitika inini pandaenda nematemba aya ndakatoenda ndakati mamwe pawo wachibva watonditi aya uri kumaendesa kupi ndakati aya ndiri kumaendesa kupi kwagogo ndo matemba asara ndo pandakaendesa matemba aya kupi ivo avo vanga vagara vainawo vanhu vaigara vachindoona every ndaitoti pa3 days ndaingonzonai after 3 days apa inini ndiri kuda kundohodha ndodzoka hapana kana sendi randaipowa ndakatosvika pakonoti zvoni apa ndakutowesta ndikatombotuma hanzvadzi yangu mama wakasvika futi pakufona mirai kwamakuenda isati mutsanangure pamari dzataurwa idzi bhazi makapuwa $2 mukapuwa $7 chitsanangura ipapo mukatora kampota munoiziva here mirai ninyatsotsanangure pamutangiro yemari kampota makatora kampota ipapo handina kutora ndoda kunyatsotsanangura pakatangira nhau yemari yachoona payakatangira kunetsa pandakarara dzimwe nyaya dzakawanda dzinga kuitwa pindurai mubvunzo kampota makatora here kamfota handina kutora $7 yaari kutaura yekuti handina kutora $2 yaari kutaura handina kuita sei futi handina kutora pandakarara ndakatorara nchiti zvoni ndakamirira mari yainzi yaendeswa kumukando ndokurara kwandakaita ndokutokurara 1 day kwandakaita pashopu pavo ndichimirira mari yainzi $100 yaendeswa kumukando hameno kwatsoka hanzi munhu anochitorera mari zvikanzi kwafiwa handina kana mari zvinhu zvakatondiomera mushopu munhu hamutenga vanhu vanokwereta aiwa tiri kuti pakamfota
Hani maudzwa kunzi kamfota muri kutoifuga imi chakutonga imi muri kuti kamfota muri kutoifuga. Ndapadaira kuti inini kamfota handina kutora, $7 handina kutora, $2 handina kuita sei. Ndaiuya ndine mari dzangu dzekudzokeresa kwaRusape. Inini handigari kuno, ndogara kwaRusape. Ndatiya ndine mari yangu yekuita sei yekudzokeresa. Kosi ndatoona action dzachona kuti hapana chiri kuda kubuda baba. Wakasvika pakundudza kuti zvoni mari iyo chaiona wachembera. Ya zvatinoda kuita ka vanhu imi ndofunga kuti mese mambotoreswa mhiko dzekuti ndichaedza kutaura chokwadi handitika. Panapa tikuda kuti musatipedzera nguva zvakanyanya. Tinoda vanhu vanonanga paine chokwadi ndokuti dare rione matsvakiro enyaya. Zvinhu zvakangoti omei kuti uyo ari kuti ndakakupa uyo achiti handina kukupa. Muri kuda kuti imi hamuna kupa wakamufota. Ini hana kupa wakamufota. Imi makapa wakamufota here? Ndakamupa kamfota rangu rembada rakatonzi Gucci riri mumba make kutaura kungu. Ende panyaya yematimba ari kuramba ndine umwe munhu kana akati ndine umwe munhu akagona kuti awitidesa ari pano. Ngomirai. Musasimudze ruoko. Imimi neuyu mune ukama here? Muri chine chi? Ukama handichaziva. Iye ndiye anogona kutoziva kuti achine ukama neni kwata paisi. Handizomutaura izvo. Muri kuziva here munhu ari kukubvunza here? Zvamuri kupindura muri kuziva munhu ari kukubvunza here? Ende muri rafu. Vari rafu. Imimi namai ava muri chine chi? Pakuziva kwenyu. Paukama. Handina kunzwa. Kupa nemunhu. Ndizvo here? Right. Pendiri kuda kuenda ndepekuti pakupanana kwamaita zvinhu pane nhau yekamfota iyi irikuda kutenderera. Irikuda kuuya panhau apa kuti ndakazomupa kamfota. Makamupa zviri zvekungomupa semunin'ina here? Akatokwereta nekuti ndokatengesa ari mushopu mangu. Akatosaina kuti ndatora kamfota. Akatokwereta akati mune bhuku here rikuratidza kuti akatora kamfota akasainira kuti ndichabvisa mari yekamfota musi wakati. Taisaita zvekusaina asi kana munhu angokwereta unongonyora kuti ndingakwereta chakati. Sepa pakati sisi ndiyo kamfota. Ndikatora kamfota ndikamupa rinoita $15. Kutaura kuno atori mumushopu mangu asati atopera. Mukamfota yayo. Makamupa? Ndakatomukweretesa kuti kumupa. Pamusoro izvi. Ibomere. Imi mushopu menyu kana mapa munhu munonyora here pasi? Ndinonyora. Zita rake nechikwereti chake? Ndakatonyora kuti Bridget. Ane kamfota kakwereta. Mauya nazvo here pano? Apa ndozvo pandakazvinyora. Rakatonyora. Kamfota rakakweretwa rakanyorwa. Doro raari kutaura takatorera sekuru ndakanyora. Keshi yaari kuti $20 yake yaneofisi ndakanyora. Yaakuramba futi iyoyi ndakatoinyora. Achida vanobhadhara mari yebhasi iri kushota. Unoenda kuMozambique. Yaakuramba nhasi. Izvi zvakanyorwa. Muri kutaurira Ishe kuti kana muri kupa vanhu zvikwereti munonyoresa pasi? Ndinonyora mubhuku. Tiradziwa mwana wakatora zvikwereti vari mubhuku. Iri harisi bhuku rezvikwereti. Aiwa, bhuku iri nake. Bhuku iri rakagadzirirwa. Saka ragadzirirwa. Zvikwereti zviri mubhuku muka. Mune zvawamatimba nezvaBridget saka ndiri kudaro. Aiwa, tikuti bhuku iri rakagadzira matimba neuyu. Ndatorikopa zvinhu. Mati mushopu menyu munosonyora zvese pasi. Asi zviri mubhuku hombe riri mushopu. But apa mauya nekabhuku aka muchiti zvese zviripo apa. Ndangokopa. Saka amaya wanga wataura chokwadi kuti harisiro bhuku remunoshandisa. Harisi randonyora. Mari siire iroro rino. Ndangokopa asi kana zvichita ndifonere munhu awe naro. Ndongofona roho. Nekuti tore masai wanhu wandopa zvikwereti wabhadhara ndichiteka. Ndofona rotumirwa roho yaro. Asi munomudari mataura kuti ndumbondo itinawo. Wake kandakanyora. No matimba ndakanyora. Right, regai ndikubvunzei mubvunzo futi mainini. Ngokuti manga muri kuti muri kuda kuenda kunobhadhara mari yeuyu kupolisi. Sezvamakawirirana kumapurisa. Imi muri kuzviziva kuti maenda kupuwa mari ini vavo polisi? Ini ndaisaziva, dai ndaiziva ndingadai ndisina kunzwira dare kuya kunoko. Makamira kunobhadhara mari iyo rini? Nyadai ndakatobhadhara musi wa1. Saka ndakafona zvikanzi hachakwanisi kuuya ikoko nekuti nyaya yakudaro. Asi avaiziva kuti muda kuvapa mari musi wa1? Aizviziva nekuti akati yana matimba musi wandakataura naye. Kuti muri kuvapa $49? Kuti mari yake ndokupa musi wa1 aizviziva. Anga atorina matimba. Imi makafonerwa here kuti muri kuda kupuwa mari musi wa1?
Inini kuzozviziya kwakunzi mari yainzi ndakatoita kufonirwa zvichinzi vati zvona havasi kukwanisa kuya kudare mari vari kundosiya kumapurisa musi wa31. Imi makaziva here kuti imari iri kusiya kumapurisa? Handina kunge ndakatomboziva kuti imari nekuti inini ndakatoti kana mupurisa wachona paakafona ndakati inini nyaya yangu ndakaisa kudare. Saka nini handikwanise kutora mari iyi kupi kumapurisa nekuti nini ndinewo kwandakaendesawo nyaya yangu. Maimi mnechiwada kuti mimi muna mampa blanket. Naika. Oti anakupiwa. Ndo zvakutoitika. Zvingaite izvo pamberi paishe. Zvakutoitika pamberi paMwari pamberi paishe. Ndo zvakutoitika. Makatomupa chikafu. Ndakatomupa naMwari wangu namai wangu akanyama pandi. Pangpanani. Ndinotengesa nemurume wangu mushopu. Kana akafonerwa izvo asingazvi zviri kutaurika kuno kanopindura. Pamberi namai wangu chero wakafa. Aiwa murume wenyu manje murume wenyu ekata witness yenyu naka hanyasoti witness busi murume wenyu naka. Mutaurirana. Ime blanket yamakapiwa riri kupi? Inini handinakupiwa blanket. Pandakati chindipai zvamuri kukundikana ndipe zvinhu zvemushopu. Sisangu akandipindura akati mari yako haisi mushefu. Ende nyaya yakadzokeredza yaita sei? Ndipei zvinhu raiti zviri kuenderana nemari yangu. Zvikanzi mari yako haisi mushefu baiwe. Pfungwa yekuti ndipei chero chinhu chiri mushopu makamboipinda. Ndipei zvinhu zvinoenderana nechii? Nemari yangu. Zvemuri kutengesa. Zvikanzi mari yako haisi mushefu baiwe. Pandasiya hangu. Maimi pakatora blanket yako. Mira. Pakatora blanket yako. Wakati chiwa here kana kuti maibhadhara chikwereti? Tatisiri kubhadhara chikwereti. Takatotora paakatonza matemba ekutanga tichiri kutowirirana. Zvinhu zvitori zvakarongeka. Sisi ndipei chikamufoti. Iye akati asi mari haisi kubva pamari yematemba. Nino ndakakuudza kuti mari yematemba ndine zvandida kunoita nayo. Saka ndichazokupai. Pandiri kubuda apa ndikadzoka ndopandichaine mari yenyu. Right. Asi imimi sister imimi mungaenda kuMozambique. Moenda uko modarira Mutare. Rusape moya zokweretapo. Makamfuta ndinotomatengesawo. Nditobvunza zvekuti mukaenda kuMozambique Mutare kwesoko moya mokwereta apa paya. Ndinotomatengesawo makamfuta acho. Asi ndakatoita pfungwa dzekuti zvoni chindipaiwo raiti zvamuri kukundikana zvikanzi mari yako haisi mushefu. Chikamfuta kana Mutare kwese hakuna. Kamfuta masango hamuna. Kamfuta kuMozambique ni yakachipa upinda pakamfuta itengeswa. Ndinotovhura mabhero awo emakamfuta iwayo. Asi inini pandakati zvoni chindipaiwo raiti zviri kuenderana nditengese ndoni mari yekuti ndihodhi. Wakandipindura kuti mari yako haisi mushefu baiwe. Ngatitedare one. Imi amai sei amane munin'ina wenyu. Munoziva here kuti anotengesawo zvinhu zvaari kutaura. Anotengesawo makamfuta iwayo nezvimwe. Handizvizivi, ndindoziva kuti ayanacho matemba. Ndoandoziva anoti anotumira kuMozambique achiuya. Zvemakamfuta atotaurawo izvezvi. Ende ndikutoshamisika kuti sei akatorawo rangu rinodhura rinoita 15 uye achivhura mabhiro. Mune dzimwe hama here dziri panapa dzinoziva nezvenyu imi mukugara kwenyu? Pakugara kwedu kusvika kuburikidza kutosvika pakuziva nyaya dzekukwereta kuti uyu akatora ichi kune pane dzimwe hama here dziri panapa? Zvedzimwe hama dzinogona kuziva. Hama yacho inotoziva yacho haigononge iri kusaidi kwangu. Kuti hama yacho ndimatimba. Ndiwo muzukuru wemupasta wakatokusvira wakasigaruka. Ndiwo hama yacho. Ndaona mune shungu chaichazi kuda kubatsira. Andika imbobatsirai. Ya pandiri kuona pakutambisirwa matare. Pamusoro ishe. Pamusoro idari. Pandiri kuona hangu kuti panogona kunge parida kutambisirwa matare nguwa. Handiti vanhu vambotaura kuti tinopika pamberi paMwari. Pamberi paMwari havasi pekuita mafanisi. Nepamberi paishe. Chane ndiri kuona kudimbidzira nyaya iyi kuti tiibate nekukasika. Tikaziva kuti ava vanogara naana kumba uku. Tomboshandisa method yefoni zvaitibatsira kuti tikwanise kukasika takata nyaya. Kuferefeta nyaya taibata nekukasika pakuchinoti tikafonera kana ava chigara kana nemwana. Kwa kuchifona tiri kuno kuti tinoda kamfuta riri pakadai mama wako ari kuno kwatuya nayo. Mainzwa mhinduro kuti ririko here uko. Kana kuti hakuna. Because patarwa type. Saka tikatora type yerutarwa neuyo tikafonera kana ari mwana ari kumba pinda mubedroom mama
tora kamfota rakati rakanyorwa zvakati uya naro pabhasi stopa munoti mwana achitora iti ndakuya naro tobva taziva kuti ririko asi mwana akapinda uko akachinoti hakuna kuno kuti atojekerwa nenyaya nekukasika ndofunga ithingi ndo shorten but nekuti tikatarisa nekuchechedziwa awa pachezvawo pavari kutaura nyaya yekuti ndakamupa kamfota taakubata manje quotation point yambotaurwa neuyu mumhangari kuti ini ndakembe ndataura kuti ndipe zviri musherofumo kukavhiridzira papi pamari yangu yamunayo awa ndokuzopindura manje kuti kwete pamari yangu inini yako yandinayo haisi mari kundokubhadhara nezvinhu zviri musherofu asi shoko manje rekemheke ratobuda rekuti ndipe zvinhu zviri mupi saka ipapapo pane kwiri yekuti kamfota riripo rinogona kunge riripo hatisati ritananza apa rinogona kunge riripo oro rinogona kunge risipo but kuti tikwanise kubata nyaya ava kana vane munin'ina vanogara naye mukandipa foni ndikaenda apa ndikanofona ndonoti tinoda kamfota riri mumamhama rakadai awotiudza manyorwa arakaitwa munotoona tichitodzoka neanza izvozvo panobudika ipapa tinogara nevanin'ina wangu pane grade 4 neform 2 ne1 foni 1 ndini ndine 4 panext ari padhuze anogona kumhanya nefoni ari padhuze varipo vari padhuze asi ndikutofunga kuti nhamba dzavo ndinadzo iri kwazi kutanga kugara marisape mukutotanga kugara zvaizvozvo bada mukombe ndawana usunza roko kare pamusoro ishike ndarabikwa pamusoro emapurukota pamusoro utingambiri masabu twa muri panapa ndambobvunza pana mai varapa vari kuti nyaya chikamfota mai kusapedze nguva yadai makasvika mubhotosumuku munga 7-8 tataga chimwe doro retai mwana wandai mwanawo kamfota makatora mchibuda nenjipfekedzwa nemwana wangu ndeipi mimi pamusoro namakaitira madhira api mukataura kudai anazoti makatengesana sei makadii asinaona makaperekedza mukazopedza nemwana wangu makatoona ndakatoona ndiri bhotosto inini ichibuda vakabva izvaita namadhira awo asi vakazopedza nemwana wangu anowashoni saka asuri vakaitira madhotekesana vakabhadhira kesh vakadii hachazipa kamfuta nyowani ingeri nyowani muplastic tachiona chingorimo isu taitomwira doro ndope munomwira pamai apo ndo patomwira mubhotozo imomo achimira imai wapindura imai apo inini nawe inoiti baba wazveshuwa ndaigara ndichivaona kufamba kwese kwandaita ndo vanotidzira sisi wangu havanesi zvese zvinoitika vanenge vari papi vanenge varipo saka ni inini zvavari kutaura zvokuti kamfota inini handina kamfota randakaita sei handina kamfota randakataura chandakatoita pese pandayainchiningira nababa wandaitombotampa nawo mapurainkadzi tichitotamba makadhi ndichibvunza mari yangu vanogara vari ndo vanotoshanda zvese zvinoitwa pabasa pasisi vangu ava baba ava ndo vanoita zvipi ndo vanoshedzwa ndivo vanoita isaka inyaya yerugadziraka ndiana aidyiwa pamakadzi makadzi ekuti kana netuwana twawo taingoita sei taitamba asi kuti ava vanogara varipo nguva nenguva pashopu ipapo ndo vanotoshanda vachitoita zvese zvinodiwa papi ipapo akambokuperekedza mwine chamai makabata shoni wachona kundiperekedza agara achitondiperekedza nekuti ndiye anomutsa chigayo futi shani ndiye anomutsa chigayo awo achishanda kunesi kugadheni angatoriwo mushandi wawo shoni wachona vese vanhu vavanoshanda papi pamai ava matauri tipowo mukana amai uyu munhu akauya kangani uyu kuchitoro kwenyu achida mari yake shopu kwanga akayakati musi waita aruda mari yekuenda kumozambique ada $10 yekuwedzera mari yeTransport nemusi wakazouya achitora chikamfota kairi chete kairi ndopaakauya achifambira nyaya dzemari ko pamwe pesa pamwe aiuya achisiya matemba aya yakatatu achisiya matemba asina chaitaura naye bhozi aitongoya mukufara imi kuti muzosvika kuti ndaundosiya mari kupolisi anga kuti endesai mari kupolisi ndiani uyo achiuya aida mari yake ndiye angaendesa nyaya yekupolisi achiti hanzi inini musasataure neni nyaya yangu yakumapurisa pa$20 yandakamupa ina Elvis achiti ndiri mupurisa kuya kwandaita pano nekuti mwana wamatimba akabvunza kuti mari yambosara mari zvati ndakamushaudha wakauya sanhasi kwatora $20 pakaitora $20 ndopakaya achiti aina mwana wamatimba asi imimi dai nyaya isina kuya kudare manga muda kumupa mari yake ndaitida kumupa mari yake mutori nayo ipapa titori nayo $49 $41 yari kutaura ndanzwa mai muri kubvuma kuti uyo akati handichadzoki futi ndichizouya pano kududzira kuti zvava zvanetsaka kuti mumupe mari yake
kusadzoka uko nekuti akakuudzai kuti inini handichadzoki nekuti mandinetsa mbai kwatombotaura sekudaro asi paakatora nyaya yekuti hachadzoki ndopanga kuti ndaane mapurisa ndakutuma ndopaka Elvis akati ndiri mupurisa kuzoenda kumapurisa nekuenda kuchii kunetseka nemari isingabudi anga ane watigiri nokuti dheti ratakawirirana ngauda mari dheti ratakawirana asati rasvika ndozvakanonotsa mari. Mashoko ari kutaura ekuti maiti imi mari uchiwana wachembera handiwo here akaita kuti azoti cherekedzai handicauya ngukuma. Handibvumirani nemashoko iyayo nekuti inini ndanichimudza kuti inini mari handikupi kana dheti redu risati rasvika. Ndipo paine nyaya yangu kuti yese wandichinjira kuti musi wa30 August wakataura ndoda mari hausati wasvika kuti wakuida nhasi chirudzii. Vanhu ava tinofanira kuvachenjerera. Number 1 iyo hama nehama zvichireva kuti pano umwe ari kutsikirira umwe nescope kuziva kuti aiwa uyu ndiwe mumba medu ende ukaona weukama inini munin'ina wangu inini akushinga kuenda kumapurisa ichimbotengeserana zvinhu oshinga kuti inini ndakuenda kumapurisa chii chinee chiri kuitika kuna sisi wangu kuna mukoma wangu ndoshinga kuti ndakuenda kumapurisa ndozoshinga futi kuti ndakuenda kudare munhu weukama. Ndanzwa muchinzi makaenda kuorganization yezvirema here chichi? Inini handina kwandakaenda asi nhau yakaitika ndeyekuti pandakauya ndichita matemba ndezvemuna Mei naJuni pesa pandaingouya ndichiudzwa this and that ndichingouya ndichiwesta ndichingokwira every ndonzouya after 3 days ndouya after 3 days matemba ekutanga akauya pakati pamini H2 akauya kupera kwamini ndapedza kudaro ndofunga kufamba kwandaita pakapaka kwakutosvikazve kuma10 ndichiuya saka inini ko ari kutaura uku kako ndandatonetseka ndikati zvoni ndakatofonera ndichiti zvoni inini ndakuenda kupolisi. Mirai makasi muruterere dare imimi pindurai mubvunzwa mabvunzwa nemutongi. Inini kupolisi handina kuenda asi ndakataura mashoko ekuti ina ndichauya ndakuenda kupolisi. Pane sangano rezvirema inomirira vakaremara vakamboenda kuenda handina kwandakaendai. Saka wakazviziva sei kuti amai havane mari? Vanozvi hapana kozi kana pakunonzi padarika vanhu vanouya vachitora chii hapana kana patakambogadzwa kati sezvataita panapa hapana. Saka muti hamuna kumangara here imimi kusangano rezvirema kuti mai havane mari yangu? Handina kumangara inini nekuti hapana handina kumangara koziti kana tamangara vanhu munotorwa moitwa sei? Right. Imi muri chirema here? Saka makataura kuorganization. Vanozviziva sisi vangu kuti ndo magariro ani ndisisi vangu muno vanoita sei vanozviziva wakangwara. Iyo Nyati ndaona mune shuma izvi pamusoro eshe pamusoro makurukota pamusoro masabu pamusoro dare wana mai panapa nyaya yekutaurwa panapa ukama hune vanhu vasematsanangura vaita hunokosha kupfuura ukama hwevanhu vakabuda mudumbu rimwe chete. Umwe ari kubhururuka nemudenga umwe ari kufamba netsoka nepasi pena akangwara kupfuura umwe pavanhu ivava. Ava mai havane nhema dzavataura dzanyorwa mubhuku ratiri kuverengerwa ramuri kuona nhema dzavo dziri mubhuku kavo. Ava mai havana nhema dzavo handidzi mumusoro. Ndapedza saka ni mai ava mukoma nemunin'ina otherwise kupa kwakaita matemba kuti zvinhu zvangu zvidi zvifambeka. Saka ndinofunga nemadhirei anozengoitawo mukoma achiti zvakadai kunyafanira kuti right I want to fix here. Ukufikisana munin'ina ari kufikisa mukoma nemaodini ataita nemukozi vataura nguva dzakareba muchivabvunza takati zii tichiteerera takapindawo nyaya dzine dzakati aiwa dzekuda kuti aone mari yekuti ndakapiwa zvana kupiwa izvo zvinonzi kamfoto yakapiwa uyo ari kuti haina ndopazi namheno ndi hama yacho ndisekuru wacho iri kuti tumai munhu aende kumba izvozvi kamfoto inouya ko ikaenda kamfoto ikanoonekwa iri kumba madari munozotudi ikashaka ndo patikuona kuti penomwe ari kutaura nhema asi nhema dziri kunokuka dzakanyorwa pasi
Wari kutaura aiwa bhuku iri unokwanisa kungonyora harina signature ndokungwara kwakati chenjere mbijana dzandi kungotaura nemusoro asi padare manje haudaro ndosaka ndati pane umwe ari kutora nhema dzakatopfuura vapera pane umwe acho achida kutaura risidaroko tibatsirane muri mudare right ndikupe mukana futi pindai tinzwe pamusoro iyi wadare pamusoro ishe wedu zvandiri kuona ndogona kutsigirana nezvataura mutaura apedzisira kutaura takatarisa panyaya yevanhu vairava chokwadi chiri kuzikanwa hacho ende iwo watoziva zvavari kunyepepa pa but tikatarisa nekucherechedza kuti isu kuno kuti itirerukire nyaya irerukire futi watongi zvakaoma zvakarema kuti uyo abvise 150 iye achiti ini mari ndasara naye $49 1 number 2 zvakaoma futi kuti uyo atambire $49 iye achiti mari yangu i150 right saka kureva kuti ipapapo kuti vanhu avo vafarirana pakutonga kuchaitwa nedare kana handisivi wangu dare rinotonga sei nyaya irapa kuti tinyatsotokwanise kutenge tanyatsobuda neanza kutanga taziva kuti tsotsi riri kunyepera rimwe nderipapa ndokuti nyaya yedu ingawo ichijeka zvakanaka bhosi tikatarisa nekucherechedza kuti even tikati ava ngavapo uyu $49 uyu ari kuti $49 handiyo yangu i150 zvoreva kuti uyu achabva pana achiti dare rinenge randitsimbirira pari kutaurwa nemutaura ataura pekupesira kuti ndiri kuona nguva pane kakufikisana isati satatenda hedu mudiridzi wenesaru zvaataura kuti ndakaonawo kamfota richifamba richidaiso uyu ndobva adzoka wakati aiwa no awo mudiridzi wenesari awa saka anotongosapota right but pane imwe quotation point yatazokota futi yatabva tabata kune mumhangari achitaura kuti ichokwadi vana wei wemudiridzi wenesari uyu vanozotondiperekedza mapabata futi takubva tadzoka futi tomonya futi nyaya ipapo kuti right kunyangwe mudiridzi wenesari efozha uyu achigona kunge achisapota hake mudiridzi wenesari but mumhangari atsigira chimwe futi chabuda kumudiridzi wenesari efoya kuti ichokwadi vana wake uyo wagara vachitongondiperekedza saka handipo here futi paya pawakazowerengwa kuonekwawo nemudiridzi wenesari efoya wachiperekedza wakabata futi chinyi kamfota sezvo mumhangari atsigira kuti ichokwadi ipapapo hawagara vanondiperekedza ndikati ndodamba randingangovhurirawo dare irona kuti dzimwe nguva mudiridzi wenesari angadai ari kunyepa dzimwe nguva futi mudiridzi wenesari angadai rutaura chokwadi nekuti iye mhangari chayazotsigirawo imwe point kubva kumudiridzi wenesari kuti vana vake vagara vanodii havo vanodiperekedza toda kuti tichifamba nekuti yatora nguva iri mudare nyaya iyi imbodzikisai nemumaoko pasi nhau yenyu mhai muri kuona kuti zvazvinoita manje papa pamakadedzwa kudare mukaramba kuuya mune mashoko amaitaura akasvika kuno kudare ekukanganyara muchitaura pakuramba kwamaita kudare nekutoramba kusaina kududzira kuti mune kangu kakuitawo kasingavimbiki imimi waiuyawo hatichazivawo watiwo matimimo akaenda kuorganization yezvirema wazviramba asi ndikavabvunza kuti muri chirema here wakati hongu munowaziva here ava kuti chirema munowaziva kuti vanonetseka kufamba aiwa kana ndichikubvunzai munongokuti hongutoziva munoziziva here kuti vanonetseka kufamba kuchainetsa chiko kuti muvape mari yavo uye wachinetseka kufamba wachifamba kakawanda muchiziva kuti muningi nawenye anotambura ari kutotamburawo kuti azviriritire chiri chirema apa hapana chainetsa ndibuditse mari yako ndimo asi nyaya ikangoitika ndeiye ndiyakazongochinja kuti imimi zvamata muchanditumira firiji chindipai mari yangu nhasi nematemba yakatakaida kupera kwamwedzi pari kuita kunge painetsa matemba makapiwa rini matemba ekutanga akauya muna pakaita rufu rwekwasapo musingambiri pakashaika sekuru musingambiri achinyatsoziva ndirini asi mukandibatsirawo nedheti iroro ndomusa wakaya mai wake nematemba wachisiya pandeti matemba makoparina akatiya nawo pekutanga paurutaura ndakatora kamfota ndimama wakatouya handizi rini ndakange ndauya futi papi ipapo ndimama wakaina matemba ekutanga muri muna mii
muna Mei. Muna Mei ndipo kaya matemba ekutanga. Asi tabhadhara namanje matemba iwayo. Hapana akambobhadhara. Ndakambopiwa $20. September. Mari iri mukando. Ndizo. Kubva muna Mei mamusati mabhadhara. Muna June. Tingati muna July. Ndopa akataura nyaya kuti ndikuenda kwamutare musi wa23. Iye anga akati mari ichazoida ndakuenda kuMozambique. Ndobva asi kuti ndikuenda musi wa23 July. Bvapinza nyaya kuti ndimutumire firiji. Maini ndashaya mari yefiriji. Ndopa akachizoti mimi zvamashaya mari yekunitumira firiji chini mari yangu yematemba ndinoita plan. Musi wa 23 July. Musi wa 23 July. Pamaita sei? Ndikati handiti iyo mari yako wakati uda kupera kwaAugust here. Ndikatoendesa kumukando tawirirana kuti kupera kwaAugust. Kubva musi wa 1 September. Mari yako inenge yapana. Uyo akati ndichada mari yangu ndakuenda kuMozambique. Akuenda kuMozambique maakuti July. Akati kana ndakudzokera kuMozambique. Aiti ndikudzokera musi wa 3 September. Ndopa tichadzokera kuMozambique. Mukana mashaya mari kunitumira firiji izvozvo. Chiunganidzai kusvika musi wa 3 September. Mozondipa mari yangu. Mamhanya. Akaunza matemba muna Mei. Akati achazoda mari yake akuenda kuMozambique. Akudzokera. Akudzokera kuMozambique. Ndizvo nani? Aiti kana akudzokera musi wa 3. 3 pamusoro inini matemba muna Mei akakutaura zvekuna September. Matemba paakauya muna Mei yekuti ndimupe. Matemba paakauya muna Mei. Akauya muna Mei wachibva wandifonera. Muningina uya nenesi. Nematemba apera. Pandakwira mandaita sei ndo yakwa first time yangu kuuya pekutanga pakauya mama. Pauya mama. Ndipo pandakabva ndachita sei? Pandasvika hapana ndakaverenga zvinhu ndikasiya zvakaiswa mushelf. Nesi ndikapa hapana mari yakaita sei? Hapana mari yakabuda. Pasina mari yabuda. Wakatanga kuti vanhu vari kukwereta. Ndo pandakati inini mari yangu ndikuida kana ndakuita sei? Ndakuenda. Zveshuwa ndicho update kuti zvoni bhazi ranzi rakuenda musi wa 23 July. Inini ndiri kuya musi wa 19. Wanambodzoka weya kuti musi wa 19. Ndakauya inge iri Sunday. Ndichibva ndasvika zvikanzi maini mari ndaendesa kumukando ndine munhu anonditorera mari kumukando. Saka ndiye munhu andapa $100. Munhu kuti anditoreri $300 ndikwanise kupai mari yenyu nemari yekuti ndikutumirei firiji. Ndichibva ndarara panatoti mari nhasi Sunday kune mukando unoitwa Sunday here. Zvikanzi vanoita kozi vanongonamata vese. Saka pavanopedza chechi ndipo pavachaita chii mukando wavo. Ndichibva ndarara. Zveshuwa bamukuru Makuseni wakamuka. Kuti nditi wakaenda, kuti nditi hawana, wakangodzoka achiti hanzi wafirwa nambuya wavo. Saka hapana kana mari iripo. Mati makauya musi wa 19 July. Iri Sunday. Muchida kuzoenda? Ndada kuenda Mozambique musi wa 23. Saka muchibva mavati hakuna mukando unoitwa Sunday. Iwo wakanditi hanzi mari ndapa hamino maiyo ano inini vanhu kunoganyatsowaziya zvangu. Maiyo waiti vapa wanoita mukando hamino kwatsoka uko. Ndo wawapa $100. Imi mukati hakuna mukando unoitwa chini. Ndikatoti zvona nhasi Sunday vanhu vanoita mukando Sunday sei zvikanzi vanongonamata wese. Saka usaziya kuti mukando wavo unoitwa wangori vanhu vechechi here une hanzi vanongoita wese. Mari po wakabvoka murume wacho zvakanzi mari yaperewera. Ndakatoti kumukando vanhu munolimitwa chii mari zvikanzi ayoyo ndeyo vanhu vane mari vanotokwereta kana $1000. Sei mati musi wa 19 July. Inini zvandaita nandaona kuti ndandafamba nguva yakareba pasina mari iri kubuda. Saka kuti uti musi wacho uchiti mangwana uri kuenda seipapa apa hapana mari yakatobuda. Hamuna kuya musi wa 20 19 Sunday. 19 Saturday. Aiwa ndakatowasendera message kuti ndiri kuya mari ndiri kuuya musi wa 19 ndikarara pashopu pawo. Kalenda iri kuti 19 chine chiri chingani? Ndizvoziva. 19 Saturday. Inini ndine kumashure kwanotonge ndaombodzosa wadare mbijana. Ndine munhu ari Wamatimba ndombokupai nguva mbichana. Ndichida mune muri chii chevanhu ava? Wamatimba. Wari wairi. Nhau iyi yese munoiziva? Nhau iyi inini ndakazoibatira pamusoro vanhu ava kuganga shana. Uya aitouya asingasviki sori sekumba uku. Vachiguma kupi? Vachiita zvinhu zvavo uku. Asi taona kuti paakuda kumuka moto seiwowo wamuri kuona unotapukira kwese uku. Ndakaona zvakanaka paukama kuti
vanhu vanofanira kugara pasi zvinhu zvogadziriswa sezvatiri kuita izvo vanhu tobatana. Saka sasekuruka zvavari kutaura vazukuru vangu vakawa wese honai wazukuru, iwe uri kutaura nhamba yako, iwe uri kutaura nhamba yako, zvinhu zvenyu maitirana chi mega, isu hatizvizivi. Asi da kuti mubve panapa maenda pakati, tapedza nyaya dzenyu dzese pamberi pedare, todzokera kumusha tonogara zvakanaka. Ndosaka tiri pamberi pedare, toda kuti dare riende pakati, towirirana, todzokera kumba taunogara zvakadii. Ngatiite so, imimi mbosimuka, enda inogara uko. Vamboita ka break 5 minutes. Simuka ini.